kushoko kwenyu. Sisi so hii evangeli. Usaita sondo yoko kwenyu. Usaita church yako. Haina kumbova church. Rimwe zuva. Yakandovamba iri dziso ine simba. Jesu aipota nyika yose. Achipotsa vanhu zvirwere. Amavhadzi ose. Mapofu achivona. Leta makumbo tichifamba. Haina kushanduka. Iye Jesu muri zuva ndiye nezuro. Ukaita church yako urikuipedza simba. Ukaijaira unoipedza simba. Haiperi simba iyo. Inopera simba kwauri. Uchazoona sekungaishandi. Nyamba iyo imeni. Inongova nesimba rayo. Itiso ishi. Chete ndio waijaira. Ndio wairovedzera. Ndio usisafunduke nayo. Ndio usisaitre. Ndio uita sondo yako. Tripenda kuchurch. Asi manje. Vasinga ijairi. Banoiziva kuti simba ramwari. Inongoita mashura usiku nemasikati. Zandi basalwane. Zandi bati vakamlimo. Singa botati amandla kamlimo. Sivanziso ndo yethu. Hayi. Uyaikata amandla akelale zvanipasa. Akene zviroko. Kaipeni mandla yo ivhangeli. Alera. Lisa buluba kuwe. Yes. Empilweni yako. Mana kana. Mira isho manene. Watrai mambo. Isho mbira isho manene. Watrai eva patara. Jesu wai. Amen. Jesu pachako. Ukamuita shamuli yako. Ukamuita friend yako. Ukatamba naye. Bana vana Juda usaka vakapandukazve. Ndavaijanaye vachibata mari muhomwe. Vakutoba mari muhomwe yaJesu ipapa. Wanga waushamwari. Vanoda kumukana vese. Vanga asisamuone kuti ndiani. Kuti ndimwari kwete asisavona. Chinzwa. Naiyo vhangeri iro simba ramwari. Dzidziso ishi. Ukaita yomupa kwenyu uite chechi yako.